Mpengo is the biggest creative content creator in Zimbabwe. Anogadzira ma TikTok videos nema YouTube videos achibaranza ma celebrity akaita sana Frets, mana silent killer and even the likes of our president Eugene Mnangagwa. Saka today I'm going to attempt kugadzira ma similar videos. Say Jason Inops. Morning class. Saka ndakava ndaenda ku TikTok kunotsvaga ma clips ema famous celebs. Tapedza panava ndatanga kuedita. Editor. Then da kuti muzoreta the final piece. Ndichabuda nayo. Pandapedza editor. This is the final piece. Chimbo. Good morning class. Kweyo komike udana Frets. Makutoje mukona unge break time renwe. Muri kusotiwa ni. Mchatijairira apa muchajairira chakurowa. Iwo Frets chipawo uyu mukuru ari paside pako chi ice cream. Nzara yatiza. Hey kukonoko. Ifoni yani koikurira tiri muklasi wako mani. Usatrai kundifonera ndiri pa. Amudze sure. Makunyanya mani. Ane zviwindi. Fedo. Ndiani pane zviwindi. Mani sikana nawo wakawani wechikora. Uyu ane zviwindi. Zvandinorambidza vanhu exactly iye ndo zvanoenda unotora kuita copy and paste oisa. Izvi handimati. Izero. Chingomisirai kana 1 handanyorawo date. Munganinisire 0. Inde badanga murare ngambo nfare. Mawinde badanga murare ngambo nfare. Ndiwo aita copy and paste. Uri kuti mawinde apa ndiana apa. Uda kurowa handiti? Manyaya ita noise. Silent killer. Mbotudzawo ka 2 ma countries ari muaudience muno. Saudi Arabia. Kuti kana kutozoenda ku Transnistria. Munokuziya here? Transnistria hatiziyo. Chiende ku break. Thank you for watching guys. Ndirete out of 10 kuti ndagonera ofa tipe makomenzi.